Senyika zviripo zvinotirwadza, asi tine nguvawo dzinotifadza. 2024 gore rapera. Kumenderekedzo dzaive nhau dzeSADC. Gare tose tikava machairman. Rapera gore rematenda. Magoti mujeri ari kufira mbudzi ndatende. Mbudzi iTrababulous. Gore nevanhu vashoma razadzwa National Sports. 400 videos pagini sevarume taidzidza masports. Kushungo vakabuda vachitorova tu pasport. FIFA akafinyamira chero ana maloti. Kikina madzimai ndizvere zvamakadhindisira mapassports. Zvavaita vakawanda zvakaenda pamene passport. Vaikumbira mota nemari kumainbox. Vaiteya nevaidyiwa nemene. Haikandirwa namabhebhi kunzi oiri. Mhosva yapi Diddy hanzi kuwanikwa neoiri. Gaza Commander vakadzoka kujere nyama dziri airi. Philadelphia. Madedido kana ndanyura yakaenda nemukombe. Akaita sori gorimbo kudena wengipa akamboda. Vanhu vakadziurwa kufara temba kutandadza paangaoda. Gore rabuda Sikala mujeri achitaura saMandela. 2024 gore rapera. Cyclone Chido chavangu nechikwata kuTriple C. Magetsi vamutuli bhajeti gore vachirava kupariamendi radzima. Chiratidzo chechiedza chiuye serima. Ukuwo kanzuru muguta enge maraini ekwaserima. Hole hasi wokutanga kuwa wekuguma hasi yekutemwa. RTGS paraka watakatemwa nezig 2030 vanenge vachipo. Toita sei pabumbira zvipo. Apa murambwi takavapiwa sechipo. Gore remarobhari. Tax yehurumende haide kunzwa kunge warohwa burglary. $4 million robbery conduct. $40 million tender robbery nyika iri kubuda mututu. Dzakawiswa dzimba maland barons ava matutu. 2024 zvakanga zvakadhakwa zvakanga zvakamwa. NSAID mabude rikabuda dhiri takaenda. Hondo yemacopyrights kwacharamba. Zvokuti swaswa pamusic yevamwe zvakarambwa. Madzibaba Ishmael chokuronzera. Kuyedzwa kunouya kune vanofamba nekutaura naJesu. Mambototerere. Kubota waingonzwa hongu ndakadya. Kuchengetesa shumba vana veshoko vakadzi ndakatya. Musakatya marababa Harare. 2024 vakadavira runare. Kanzuru yairwisana nedzinhandare. Apa corruption kukanzo kune vakarohwa ndare. Chakafukidza dzimba matenga dzekwamutukudzi pasocial media. Dzakaguma dzotongwa, dzakaguma dzotengwa. Regerai vakomana, regerai. PaMozambique zvaiitika taingoona pamapiki. Taionawo nevaitora madzimai vamwe. Taionawo dzemujolo. Zvakanga zvakawanda. Zvakazobuda pachena zvaiitwa zvakawanda muna 2024.